Kwanza ice cream zana uri tacho ere. Ndosaka uripo here. Saka ndomufonera Mota tine mota mana. Auyauswera mangwana. Ine munoona matatu traffic aichibate zvudaro. Iwe sha. Yes. Mama, mukuitei? Iwe, uyu mukadzi wakwanondimisira chiuno mudenga semama seuyu kauyu. Ini ndakazvara ndega mwana uyu zvinzo. Saka, inini ndiri mai vepanapa, ndine mukadzi wakanyanganya munomusha warora munhausepanapa inini. Ungandimisira chiuno mudenga semama seugara paMother City rinoti inini. Aiwa, inoti ini ndiri mukadzi wepanapa, ndine mai vepano pamusha. Pamusoro ndigare. Mwana uyu ndakazvara. Saka, 9 months ngare. Wazvizwa? Ndichigara mumusha ini ndichikubetsera moto ndichikubikira po ndikamwa nemwe mishonga inowawa. Asi usiku wesanekari apa pangu apa mwana wenyu achitipindura kunge nyama yepabraisendi nini pamusoro iwe uyu mukadzi wako handigari kubackseat ini ndakagari kubackseat ini ndakagari kubackseat 9 months ndichikubereka inini ndikamwa nemwe mishonga ine yaivava ndozodarirwa nechimukadzi chako ichi chakati mwana wenyu anova ari apa pangapose chimba makakisi drive nini uya vakatakura madengu remanhingirikini uya vakadonha kudenga vakatakura dengu remanhingirikini bebi ndipimakie mota drive nini ndakakutaura andina kumushira kwandiri kugara mama tikunovasiya kumusha vanongo ndakamutaura ndikati ruora vematongo haudi kunzwisisa ruora raunonzwisisa haudi kunzwisisa wandiunzira icho chimunhu ichochi chakashata semunhu akafa chinengiwa munhu ane fesi yakaita semunhu akafa chinengiwa inini taxi ndakabereka mwana une mudhudhudhu une mota ina ndida kumashure kwandiri kugarira handizivi ndakakubereka ndega 9 months inini aiwa usipindira kanyama ipabraisa ndio masaira ese kunge ndichavhunika inini musarwezvo mama ukurusa mai vangu mai vangu awausa mai vangu mama sei mukadzi wanga tiko neniwo mama mutiyeka